Vadikani, nyaya yaparurwa pano. Kwenyu makazvifambisa sei? Tiri kuuya kwamuri sevanhu vanobatikana nezvatinenge takurukurirana. Imimi mune maitiro enyu tinozviziva, tinozviremekedza. Makasununguka kutiridzira kana kutinyorera. Asi zvatiri kutaura pano, tiri kuti mhuri dzedu dzaakusangana nevatorwa. Mhuri dzedu dzaakunoroorwa kumisha isiri yatakajaira. Kare zvaingonzi rooranai vematongo nekuti maingoziva maitiro enyu. Saka zvasiyana. Asi pane kakurasika kari kuita. Ndisati ndauya kuna Dhege, muongororo netsvakiridza yatakaita tiri kuona kuti munhu anongonotora shamwari dzake. Hapana baba, hapana tete, hapana chii. Anenge atozonyara pamwe anonotora kana elda kuchechi kunzi andeitoroora. Ndo zvatinoita here? Kana taenda tasvika pamba paatezvara, mukwasha izuva rake rekutanga rekutonzi mukwasha ngaapinda aonekwe, asi kunotouya nemabhodhoro edoro akakura kudai kunzi pachaitwa pati. Vakwasha nemaroora muri kubva matanga nekuonekwa kadhakiro kenyu. Zuva ramasvika rinoera iro. Dhege, uri kuzviona sei? Inongori dambudziko Dr. Mai rokuti vanhu vane nharo nezvinhu zvine nharo. Ukaita nharo nezvinhu zvine nharo unobva warasika zvako woga, nokuti rovora ratataura pano rokutaurwa pano chinhu chagara chinozikanwa, chinhu chagara chine mafambiro acho. Mudzimba dzedu zvoto zvine mazera, pane varidzi vomunhu, vana vomunhu, ari kuroora neari kuroorwa. Uyu ari kuroora ari kubva kusiya nzvimbo yake, tsika dzake dzaanga ajairawo uko, achienda kwaSamaita. Tasvika kwaSamaita kuya, pamwe Samaita vakashayika netsaona mugwagwa, pamwe vamudiki vavo vakashayika zvakare. Pasara ini ndonzi ndini hanzvadzi, ndini hanzvadzi iye ari kuroorwa. Panoita dambudziko amai. Vanhu vakuona roora sechinhu chinofanira kupedza matambudziko avo. Pamaitadza kuenda kuchikoro, musada kukavhira neroora. Pamunotadza kurima gadheni, moda kuti imi roora rizouya rokurimirai gadheni, kana kuzvitsvakira ng'ombe dzenyuwo moga. Kuroora inongorisunga ukama, inongori muripo. Zvino vamwe vakomana vechimanje manje voti ndini hanzvadzi yacho Toyota Vitsi. Toyota Vitsi ndo yaakunyogwa. Mukatarisa magwaro eroora nemidzimu yedu nemasvikiro nemagariro edu. Vana Toyota Vitsi vaakubva nepi? Vanhu vakuda kukwenyewa mhezi dzinovava dzenhamo nekuda kweroora rinenge rauya. Zvozodaiwo zvakare, chinoita kuti pana Toyota Vitsi azouya anyogwe. Vanhu havasi kuremekedza chikuva chomusha. Vanhu munofanira kutsvaka ruzivo, denho reruzivo rokuti roora rinoitwa sei. Kana wenyu anzi ava kuda kuroorwa, kana vanhu vakuru vomusha vasipo, pane vamwe maelda manga muchangotaura. Ko masabhuku aripo kunobvunza. Hatisi kuti vari kuuya vazhinji vanokaraka, hanzi vanouya vakatipedzera chikafu. Ko musha vanhuka, vanhu vanoungana, vedare vaya vanongotora yedare iya, kumbe i5, masilivheri 5 chete, votoguma zvavo. Asi kudzidzisana nokura kwedu, uye musavengana mudzimba umu. Pane umwe unotoziva kuti sesu zvedu zati mwana womukoma akaroorwa, munosangana naye parufu, baba uyu ndiye murume wangu uyu, matara acho ese kurodzwa kwemwana zvakangoitwa muchivande, munovanza kuroorwa kwomunhu. Ko mati tingakorera here pamariketi? Hazviiti, hatikoreri pamariketi. Umwe neumwe une zvake zvaanoshanda. Saka vanhu vadzidziswe Dr. Mai nevese vakatarisa kuti kuroorwa kwemwana kunotoda vakawanda vanopururudza vemusha, ndokuti denga rifare. Izvozvo mashoko makukutu ari kutirakidza kuti muri ngaibatane, musumana kuna baba mudiki kuti ndiye murume wangu. Ko vakanga varipi vasina kuparidzwa shoko, vasina kuuya? Ko kana vakasauya vanoparidzwa kashoko. Saka ndiri kuya kwauri ningi pastor wangu, zviri kufamba izvozvo zviri kuitwa sedambe. Vari kutora zvizhinji zvataiongorora isu taakuona kunge votora tsika dzekuSouth Africa. Vanhu vekuSouth Africa kana vachiita zvavanoita, vanozviita nemazvo. Izvi zvinotava kungoonawo zvipfuko zvakagadzikwa, tsero dzakagadzikwa, vanhu vakapfeka maziheti aya, vanhu vakadini. Ndizvozvo here? Hama dzenyu dziripo here apa? Maita chaizvo. Ndafara chaizvo baba pavanga vachiedza kutsanangura kuti chinotanga ndechakati ndechakati ndechakati. Ndine zhinji kwandakaona vanhu vachirooresa, nepaito pandakatororeswa mwana wangu wini. Vanhu vanenge vachibvunza, saka ndiani utaseko, ndiani kukopinda niko unoziva zvezvo kunge hamene zvenge zvichiitika ipapapa. Zvino indoyoka pakaroorwa, ndoda kumbopa example, ndopamuenzasi pakaroorwa mwana wangu, mai vangu vakauya vava chikuru, achitaura kuti avo ngavainde mberi, avo ngavaite so, vachiti iwe nyora. Zvino zvanga zvitaurwa baba zviya zviya,
vari kumusha kana manyatsokupabatisisa ndo zvada kuti zvigare munhu achizvinyora, nokuti mazuva ano zvamataura zvokuti kwauya pfuko kwakuya mamazeita akaita sekuita sei, hazvisizvo zvedu. Ndizvo. Isu tinofanirwa kuti tisiyirewo vana vedu nhaka yokuti kana woroorwa uchaitawo baba mwanangu, uchaitawo mai mwanangu, uchaitawo vatete mwanangu, unotanga uchidai tizvikoshese kwete kukoshesa zvevamwe vanhu. Ende chimwe chananga ndiri kufunga ndechekuti chonetsa futi dzimwe nguva paroora vazhinji vakafirwa. Vana vaya kana vonoroorwa utsinye rwavanoitirwa nana vatete kuda vakanga vakavenga mai, voitirwa utsinye nana baba munini kuda vakanga vachiti hezvo chatuora wakadzi wakaita sei, vanonetswa zvoti mwana varumwe ndatsa vacharamba musi wokuroorwa. Saka ndati isu ndiri kutseura isu nevari kumusha kuti kwete kugadzirisa madaka edu kana mwana oroorwa. Mashoko makukutu kuti kukanganisana kwedu hakunei nezuva reroora iri. Vamwe vanodaidzwa kutonzwa ini handiende, akambotaura neni herini, akambondiudza herini, akambodini. Ngatirerutsei mwoyo, tiri munyika yaita seyasuruka. Vana vedu hunhu hwavo pada hwasuruka. Saka ngativagadziridzei tsika yokunyora samaita iyi yakanaka. Ko kana tichigona kumbonyora zvimameseji zvemakuhwa zvekutumirana, tashaya here muanonyorawo pagurupu redu remhuri kuti kana mhuri yedu yoroorwa tofambisa izvi. Asi ndiri kuya zvakare nemubvunza kwamuri samaita, nekuti pavanhu vatakakurukura navo pane vamwe vainyunyuta kuti inini ndakarodzwa kunge ndarodzwa netiki, ndokuti zvakanzi wakafoira grade 7. Mukoma wangu inini akarodzwa nemari yakawanda kunzi ane degree. Tiri kurodza chikoro here? Tiri kurodza mhuri here? Hazviunze kukanganisana kwevana here? Pane umwe mwana anodhura here kupfuura mumwe? Pamberi paMwari munhu tese tiri vanhu. Chikoro kana kusava nechikoro munhu. Zvokuzoti akafunda akadii amadanha epfunda kudya yawaridza. Asi chiripo tiri kutaura pamusoro pemunhu. Nokuti tikavaisa mumipanda kuti vakafunda nevasina kufunda, tatodyara mhodzi yeruvengo mumhuri. Kana panouya varume vavo pamusha, vanenge vakunzi havana basa, ndiye uya wamatirida akafera grade 7. Kana jongwe reukuchaira habatirwe, kobatirwa waJoyce akaenda kuuniversity. Regai ndimbokupa imwe mufananidzo, mataura zvakanaka chaizvo kuisa vana pachikerezo. Imwe mhuri yakaroorerwa nevakuwasha vakasiyana siyana. Mumwe mukuwasha waishanda kudhorobheni, mumwe aiva ari pamusha zvake achishandisa mavoko ari padhuze, vachigara mudhuze navo. Amai imba yakange yodonha ndokusvedza mukuwasha, uyai mundipfirirewo kanhai baba vachokuda. Ndokubva vasvika baba vachokuda kuSenseni, vakukwira pamusoro pemba kuti vachifurunyura vachivaka. Zvikanzi zvino nai ndokubikirei kunai baba vachokuda, pamusha pano nzara iri pano. Chiregai, ndokupinda muhozi ndokutora mufushwa pachotodhi. Sezvineiwo risati raibva, risati radyiwa, baba vaGrace ndobva vasvika nemota yavo ine vhiri pashure. Zvikanzi mauya mwanangu, mauya iwe chipo kurumidza bata ukui tibikire baba vaGrace. Maona kasamaita vapatsanura, maona kasamaita kuipa kwazvo. Saka mubvunze wayo wamaita unokosha. Dr. Chisamba, ngatibatei vana vedu zvakafanana, nokuti baba vacho kuda parakazenge rabikwa vakati aiwa ndipei zvangu mufushwa wangu wange wagara waibva. Asi zvine chirevo, zvine chirevo chikuru chaizosamaita. Tinokutenda ini muenzaniso wamaita iwowo, nekuti kana mundufu tinozviona. Kune vamwe vakuwasha vanotekedza vachitinzi havagoni kurara pasi, vaisire mitiresi uku. Vamwe vakuwasha vari kurara pamoto. Hama vadiwa, mhuri dzedu imhuri. Tiri kusiya nyika yakaita sei?
kana tichienzanisa, nekuti tiri kuyera vana vedu nezvavainazvo. Ngatiyere, mataura mashoko makukutusa maita kuti munhu. Kana tichirodza, tiri kurodza munhu. Kana achinoroora, ari kuroora munhu. Saka hatitarise, hongu chikoro chinokosha, hongu mararamiro anokosha, asi kana tapa zuva iri chakukosha munhu. Ngatisangane muchikamu chinotevera.